Ladies and gentlemen, welcome to Musundagore Farm, here in Centenary, close to Chaona Chiweshe, just across the bridge. Patauya kuti tuone kuti ndezvipi zviri kumboitwa papurazi pasekuru Musundagore. Ndava maprojects avainawo ndezvipi zvimwe zvavari kutasira kuita. Tinosivanzwa vanowanzobuda panhau yekudzi vari kurapa vanhu vazoteya mbavha vazodii. So we wanted to know, besides all that, and some of the projects dzavari kuita oro zvavanoita in his personal life, zvisinei neizvo zvematare zvavanonzikanwa nazvo neruzhinji rweZimbabwe. Saka nhasi tiri kufamba papurazi pavo tichiona, saka stay tuned as we explore more. Tine zvakawanda zvatinenge tichinzwa zvekunzi vazukuru vazobatsirwa vazodii asi tanga tichida kuonawo kuti mupersonal life yavo ndezvipi zvavari kuita, ndezvipi zvavari kuita zvekubatsira community. Zvinove zvimwe zvizhinji zvatichange tichikupai, tichikuratidzai kuti ndeape mamwe mabasa avari kubata akasiyana nemamwe aya munoona vachibatsira vanhu vakaremara, munoona vachivabatsira vanhu vari kutambudzika nezvinhu, kwete kuti kubatsira pamweya chete. Sekuru vanofamba netheme yekuti tobatsira pamweya zvese nepanyama. Sekuru makasimba? Munosimba here makadini? Aiwa, isusu tinofara. Kwakadii kunobviwa? Kutsvene. Ndizvo zuva ranhasi masvika kupurazi kunoku kwatiri, kwatiri kumboona mombe dzedu kuti dziri kurarama sei, vakomana vari kudzibata zvakanaka here. Ndokwatiri kuona kunoku tiri kupurazi zvakare, kunoku tinochengeta dzimwe mombe dzedu. Makuona last time makamboona mabhuruma makafanana neiro, anoona kuno kwaane reblack, rimwe riri papi, kune rimwe rewhite riri apo, mamwe aya madiki akada kufanana nemamwe amakaona ari kupi, ari kwekuidza ndikakuratidza dziri complex. Saka kunoku zvakare dzimwe mombe dzatinochengeta zvakare kuita kuti tiyamurike pane zvimwe zvinhu. Kana takatanga kuda kufunga kuti zvebucha hatichambotanga kupinda mari yekutsvaka mombe yekutenga, tinongoziva kuti isisu mombe yedu yatiri kubaya kubucha kwedu tiringonouraya tichiuya tichisa nyama yakanaka mubuchamani. Saka zvimwe zvatiri kuita zvakare kuti upenyu hwedu tigova tinovandudza zvakare, tisangoita chinhu chimwe chete, tigova munhu anobata ichi nechichi, chikurima nekurima zvakare mombe izvi, nekuchengeta mbudzi zvakare. Ndichaita nguva ndichengeta mbudzi, ndochengeta mbudzi dzakawanda, ndoita zvinhu zvakatisiyanei kuti ati mhuri izokwanisa kunge ichirarama futi nenzira yakanaka, tichibatsira zvakare kune zvirema zvinotambudzikawo. Mwari anoti wakapawo nawe wachava nekupawo kusingaperi. Aiwa, adresi yaMwari hairasike, ukabatsira Mwari anodzorera. Ndizvo. Sekuru, pana pamungave maane mombe ngani izvezvi? Kunoku kupurazi kunoku kune matanga 3 eshe kunoku dzinosvika ma80 something handezi. Tine 88 kunoku purazi. Alright. Saka tichiti rimwe danga panapa, toti rimwe danga pamberi apo, tongodzisiyanisa kuti dzirare zvichitungana. Alright. Hey. Ndakachitenderera ndikamboona kune makuchera bho chichi. Apa izvezvi mvura manga muchiita seya? Kunoku mvura ingaitwa nemarori, mvura yangu ingaitwa nemarori kupi kunoku. Like the same zvacho kuti wafuti kupi dzinoku tachipuwa nemarori kuti saka kunoku ndakatozvika pangu kuti ndakachera mabhoro, mushana aona mabhoro kuti ndakachera kuti ndira kuti dziisirwe matengi, mvura ikwanisa kunge ichingoya kupi. Kunoku matanga kwadzene dzinenge dzichifakirwa masingi, adzinokwanisa kunge dzichita chinwira mvura mazvimatrench zvichitozvinira mvura mupi. Alright. Mune makubvisa muri kushandisa izvezvi aya? Mai dzinokwanisa kuariga dzichabheura. Semunhu ane chinangwa chekuti ari mombe dzakawanda, sezvandiri kufunga kuti ndiite inini mukurarama kwangu, ndakaona chipo changu ndechikuchengeta vanhu nezvipfuwo. Saka ndiri kuona kuti ndizvandiri kufunga, ndinoda kuti ndidzigadzirire nzvimbo yekuti dzichange dzichifara dzine mapadhoki madzinenge dzichifura. Maroro wachiuya nechikafu, dzimwe tichidya dziri papi, dzimwe tichidzigairawo chikafu, tichitenga mamolasisi tichidzisanganisa nokuti dzive mombe dzichaburitsa grade yenyama yakanaka. Alright. Saka mapadhoki mune makugadzira nguva yekurima kabva ndamboona dzanga dzichitenderera purazi iyi, ndaona rakafenzwa zvakanakisisa chaizvo, dzanga ichitenderera mukati chichi. Saka nguva yekurima ndiyo muchagadzira mapadhoks. Kana ipapa ndine mamwe akatogadzirwa ari mukati umu kuti dzinombenda dzinofurira iko, kwani muna pana dzezvika mashanga. Saka kundore mamwe mapadhoki ane mashanga nechimwe chikafu, dzimwe dzine mabhere euswa, ndoti dzakapinda mudzodyiwa chimwe chikafu, dzakapinda kudzodyiwa chimwe chikafu chakasiyana kupi
kunoku vakomana umbona nguva vanomvura matanga ese dzombotenderera dzinosvika kurwezi kudhemuko kune dzikunyamanetsa. Alright. Besides mbudzi nemombe mati mbudzi muchazotiratidza ndapi mamwe emaprojects amuri kuita imimi sevapurazi rendaona purazi renyu rakakura? Zvimwewo ndiri kuvaka dzimba nemabhizinesi kuti izova nhaka ichasara nevana kana ndichinge ndinasi ndafa nokuti panyika tagara tichafa. Saka tafa tinofanira kuwana zvatinosiyira kumhuri yedu. Kana munhu wese wapari kuona ari kuenda kubasa wayo ari kushanda kuti mangwana azowana chaanosiyira mwana wake vaanenge akabereka panyika vachirarama kuti zita rake mangwana risasare rakaipa. Alright. Ko zvimwe zvirimwa zvekurima vanhu fodya chichi kuno kunde kwefodya nditi kuno kwakurimwe kotonika kuno kunorimwa fodya but zvoita sekuru havazoita yekurima ivo. Ndinoti kana vanhu vakunopedza kurima fodya kune vamwe vanenge vachiti maflows asati avhurwawo ndinotenga kune vaya vanenge vasati vakuwana mari ndozongoti ndomabhera aya ndoendesa kumaflows. Zvekurima ndakaona kuti zvekutema hunezvo ndingatambudze vazukuru vangu nekupinda masango saka ndifodya ndowanzotenga inenge yakakora kare. Alright. Mhuri yeZimbabwe tiri kungokupai mabasa ari kubatwa nasekuru Musundagore. Izvizvi zvisi nyore. Vanhu vazhinji vanoziva kuti vakabata mari kana kuti kune vanhu vakawanda vakaita mukurumbira kusanganisira vari mumhanzi chaimo vakaita mukurumbira asi tikazovaona izvezvi life yavo inosiririsa kureva kuti even kumhuri hakuna chasiyiwa. Tiri kuti hakuna mbeu yasiyiwa yeupfumi asi tiri kuona maprojects akanaka zvamuri kuona mukati umomo mune ndoanonzi matombo esote munochidza mablocks mune mablocks mune mamwe mapadhoki mune mamwe saka mutanga rega munogara mune 6 kuti mombe inorira chizeya usiku saka paino mukaenda so saka iyi mvura ndiye kumatanga kunogwe imvura yekudanga kuti mombe padzinenge dziri mudanga so dzinowana kuti mvura mombe inofanira kunzwa kufara pese pairi ichinhonga saka muri kuona mashanga aya manyoro aya vaya vanoti magreen maize maroro amwe anenge achiendeko kwachindorodza mashanga ivo ari manyoro chinotenga ndichiuya dzichidyira papi. Takapinda mumapadhoki the same mashanga anenge akaita sei kuti mombe inofanira kugara ichifara. Musona makaita samukuona iyi itsiro haisati yabereka mukuona miri waine kune dzimwe nzvimbo rinenge itondi donza remombe asi kuno kuitsiri mombe isati yabereka saka ndozofata mombe inofanira miri yosimba yeita mombe inooneka ndozvatofarira. Kune umwe ndakaona maprojects vanozogaya kamashanga aya kugadzira hanzi ndiyo molasses. Iyo zvigaya zvetinazvo zvakare tikugaya mashanga akaoma tichasanganisa nesoti nemanyoro kuti dziwane chikafu saka semunhu akatanga kupinda mazviri mamabha ndikuti nekufamba kwenguva zvichange zvapfuura apa zvekuti kumhuri yeZimbabwe vachange vachiona. Ndoda kuti kuvazukuru vangu vese mutedzere zviri kuita sekuru mangwana tive neupenyu hwakarongeka ndozvandoshuvira kumhuri yeZimbabwe. Zvinoratidza muri serious pazvinhu zvenyu because munhu ari kuita project echinzaradzara pedze nguva achitenga zvinhu zvese izvizvi anenge achiona kunge zvisina basasekuru Musundagore. Saka muri Zimbabwe mazvionera mabasa makuru anofadza kuona pachiitwa maprojects akanaka kudai so. Saka muri Zimbabwe hatichange tikuradzai mamwe maprojects avari kuita nekuti mabasa avari kubata akati wandei asingazikanwe nemhuri yeZimbabwe kunze uku. Sekuru kana vachiita basa ayo havasi kubhega vari kuti vamubatsirwe asi ivo vane zvakawanda zvavanogona kubatsirana.